musoro wedu wenyaya manherano unotiwo tendai Jehovha Mwari wenyu mugokunda. Tendai Jehovha Mwari wenyu mugodini, mugokunda. Vandiri kuti vanhu vari kutaurira pasi taneta nemusangano isati taneta. Tendai Jehovha Mwari wenyu mugodini. Tichadzidza mabhuku matatu ari kuna Samuel. Tichatanga kuerengerwa nomuereki. 1 Samuel chapter 4, Samuel yokutanga chapter 4 verse 1 kusvika pa11. Tuerengerei brandakadzi. Samuel yokutanga chapter 4 verse 1 to 11. Shoko la Samuel rakasvika kuvaIsraeri vose. Zvino vaIsraeri vakaenda kundorwa nevaFiristia, vakavaka misasa yavo pedyo neEbhenezeri. VaFiristia vakavaka misasa yavo paAfeki. VaFiristia vakazvigadzira kurwa nevaIsraeri. Zvino vakati vorwa, vaIsraeri vakakundwa nevaFiristia, vakaurawa pakati pevakanga vakagadzirirwa kurwa varume vanenge zviuru zvino. Zvino vanhu vakati vasvika kumisasa, vakuru veIsraeri vakati, Jehovha vakatirovereiko nhasi pamberi pavaFiristia? Handei titore areka yesungano yaJehovha paShiro, iyo pakati pedu. Iuya pakati pedu. Yes. Itirwe pamaoko evavengi vedu. Yes. Naizvozvo vanhu vakatuma nhume Shiro kundotora areka yesungano yaJehovha wehondo ugere pamusoro pemakerubi. Vanakomana vaEli, Hofini naFinehasi vakanga varipo paareka yesungano yaMwari. Zvino areka yesungano yaJehovha yakati yasvika kumisasa, vaIsraeri vose vakapururudza nokupururudza kukuru, nyika ikaita maungira. VaFiristia vakati vachinzwa izwi rokupururudza, vakati izwi iro rokupururudza riri kumisasa yevaHebhuru rinoti kudiniko? Vakanzwa kuti areka yaJehovha yasvika kumisasa. VaFiristia vakatya nokuti vakati, Mwari wasvika kumisasa. Vakati, tine nhamo nokuti chinhu chakadai hachina kumboapo. Tine nhamo, ndianiko uchatirwira pamaoko aVamwari ava vane simba? Yes. Ndivo vamwari vakadai kurova vaIjipita nematambudziko amarudzi mazhinji murenje. Simbai muite sevarume. Yes. Imi vaFiristia, kuti murege kuva vanokundwa nevaHebhuru sezvavakanga vakaita kwamuri. Itai sevarume murwe. Zvino vaFiristia vakarwa, vaIsraeri vakakundwa, vakatiza mumwe nemumwe kutende rake. Kukavapo kuurawa kukuru, nokuti kuvaIsraeri kwakafa vanhu vane zviuru zvine 30 vaifamba nemakumbo. Areka yaMwari ikatorwa, uye vanakomana vaviri vaEli, Hofini naFinehasi vakaurawa. Amen. Pano tiri kudzidza nenyaya yevaIsraeri vari kurwa nevaFiristia. By the way, mukaerenga kuna Judges chapter 13, vatongi, inotaura iyo kuti Israeri yakanga iri pasi peunhapwa kuvaFiristia kwemakore anokwana kuita 40.
pamakore 40 iwayo Israeri iri nhapwa kuvaFiristia. Makore ekutanga acho 20 waitongwa naSamson waIsraeri. Dzimwe 20 dzacho zvichienda mberi wakaIsraeri yakanga yakutongwa namuprista Eli. Muprista Eli akatonga Israeri kwemakore anokwana kuita 40 zvakare. Asi nokuda kwekuti Eli akanga akura, muprista Eli akanga akura, anga akura zvakadaro zvekuti anga asisakwanisi kunyatsotonga zvakanaka nokuda kwemunhu anga akura. Saka vaFiristia wakanga wakutora uri mukana wekuti wachinyatsorwisa Israeri kuti ichinyatsova pasi payo zvachose, wave nhapwa dzavo zvachose. Saka nguva nenguva waiuya wachivarwisa. Nguva iyi hurumende yeIsraeri yakanga iri best muguta rainzi Shilo. Saka vaFiristia vaingouya nguva nenguva vachirwisa. Pano patiri kuerenga pachapter 4 potipo waIsraeri wakaenda kuti vandorwisana nevaFiristia. VaIsraeri vakakemba panonzi paEbheneza, vaFiristia vakakemba panonzi paAfek. Bhaibheri ratiro vandorwisana kudaro, vaIsraeri vakakundwa kukaurava 4,000. Paurava 4,000. Bhaibheri rati vakuru vaIsraeri vakavhiringika, hazvina kuvabata mushe. Ngei? Nekuti zvazvisi mutsika yaIsraeri kuti inorwa hondo ichikundwa. Hatisi tosi. Halo? Israeri yaiti kana yondorwa hondo yaiziva kuti tiri kundokunda. Hai, hamuitiro hemenisekotoko. Israeri yaiti kana ichienda kuhondo yaiziva kuti takatohwina kare. Nekuti chaivaitisa ichi ndechekuti Israeri yaisaenda kuhondo isina kubvunza muridzi wehondo ari Mwari. Saka kutoti iende kuhondo Mwari airayira, aitovati actually Mwari aituma muranda wake oti wawengweni chiendai kuhondo. Yaingove hondo asi vachiziva kuti takatokunda kare. Katipindei panyaya hasati masvika pandiri. Halo? Batapa pafiwa waiti wakaenda ari Mwari ari kutungamirira hondo paisafa kana 1. Pakafa 1 waisitochema mariro anotyisa kuti Mwari tikureva kuti makundwa. Kwamuri hakukundwi, kana iri hondo yenyu hakufi kana mumwe. Ndimi mukuru wehondo dzose, hakuna unomisidzana newe. Saka wakavhirikika, wakagara pasi kuti varume chii chaitika. Bhaibheri rati pavhesi 1 na 2 varume ava naIsraeri paakaenda kundorwisa havana kundobvunza Mwari. Wakaenda vari motivated by a false sense of confidence in their own strength. Wachiti isu tiri vakundi, mukundi, ndiri mukundi. Isi tiri vakundi isu. Vakufunga kuti isu tinokunda. Bhaibheri rotiro wakaenda vasina kubvunza kunyange muprista mukuru, kunyange muprofita, kunyange Mwari. Saka nokudaro pafa
varume 4,000 avhiringika. Bhaibheri ratiro wakati toita zano ripi, wakati ngatitorei areka yaMwari kuShilo iuye tirwire. Mwari wedu haakoniwe pachidambudziko heri paanorangana kundotora areka yacho. Wakaenda kundoitora wasina kubvunza Mwari futi. Inyaya yekuzvivimba ine ngozi. Regai ntaure ndakareba. Nyaya yekuzvivimba ine ngozi yekuti maSabata tozikanwa tine shoko tinotega. Iwe ungozvivimba kuti ini ndinotega ini ndinotega ini, ukaenda kuhondo wakadaro unorohwa. Nyaya self confidence ine ngozi. Inyaya yeevangelism yemission yatiri kutaurai ine muridzi wayo. Amen. Ine muridzi wayo. Shoko ndere muridzi, vanhu ndewe muridzi, ruponeso nderwe muridzi. Iwewe hausi chinhu, ungori nhume. You are just an instrument in God's hands. Uribadza. Regai ndimbobvunza, munhu akarima, munhu orima zvinotyisa, Mwari omuropafadza okohwa. Wakamboona vanhu vachindotenda basa? Kuti basa ndokutenda eni wakashanda. Vanhu vanotenda chii? Ndiani anotenda? Muri makashanda. Ndawa ndiye akaita zvose, isu tiri mapadza. Saka vanondotora areka yaMwari kuShilo wasina kubvunza Mwari. Vanondoitora wouya nayo kuEbheneza. Bhaibheri rati Hofni naFinehasi wana wamuprista Ela wakatoendawo kundotora areka yacho. Ukaverenga previous chapter yacho kuchapter 3, wakomana wanga vane musikanzwa haizvi. Wakomana wakatambudza mudhara, waita zvitema zvinorohwa. Mwari achitumira nhume nguva nenguva achiti, prista Eli, dzora vana vako varayire vana vaita zvinorohwa patemberi. Wachishereketa, vainza vasikana mutemberi, wachivata navo mutemberi. Waitora zvipo nezvipiriso zvevanhu wachivhara vanhu, zvipo zvinofanira kuyaona mudhara wachizvitora vachiti. Temberi yaMwari ikasviba, kukaitwa zvitema zvinorohwa. Prista Eli dambudziko rake aizviona asainyarara. Mwari akatotumira akati Eli, akatotumira mutumwa kuna Eli kuti Eli, nyaya yekuita yekunyarara inourayisa. Nhasi uno tine vanhu vasingadi kurayirwa vana vavo, vasingadi kutsiurirwa vana vavo. Kudziwe mwana wenyu musikana ndasangana naye kwekuti ane kakomana achiita zvekuti erita zivai zvenyu kubereka imi hamuzivi, mwenyu mavagona. Zvinourayisa. Ndati zvinourayisa. Kurega vana vachiita zvinorohwa uchiona. Iyo nyaya yekuda mari yakauya iyi, nekuti mwana kana aakushanda kune tumari tunouya hachatsiuri. Ndakuri kuya grosari, ndakuri kutengerwa hembe, urikubhadharirwa magetsi, oita zvinorohwa ungonyarara. Kadai chechi chaiyo kada kubvunza, wakumiresa kurwisana nechechi. Imi wenyu mavagona, wangu ndiye amaona, idzwai vanhu vaMwari. Kana wako atoonekwa, ini wangu mwana mukamuona achiita zvinorohwa, ini I praise God, because zvaita kuti aponeseke.
idzi handifukidzi zvinoreva kufa kwambiri wacho futi ndozvataura Israeri. Amen. Saka tirikosema saka nokudaro Hofni na Phineas wakaendawo kundotora ari vaundotora ari bhaibheri roti wakauya neareka wauya neareka inzwai zvakaitika wauya neareka hadzi kwakaitwa ruzha rwekurumbidza mukembu mumisasa yevaisraeri mukundi hadzi kwakaita bhaibheri rechirungu rinoti there was such noise of praise that the earth shook. Takatiita matirendeni kudenga tiboona kuti panorumbidzwa vanhu vachifarira areka kuti yauya yezvinotava kuzondokunda hondo. Kurumbidza kwacho kwakaita kuti pasi pati kuitange paita epikweki zvekuti inzwai rusha rwacho rwekufara rukasvika kukembu yevavengi. Vavengi vakati chiiko chaitika mumisasa yaIsraeri chii? Regai ndingopfuura nepo vaizviita nekusiku. Isusu chii chinotitadzisa kuti nyika yakaoma so? Isu takaona kunaka kwaMwari. We fail to praise him that in the enemy camp they questioned kuti chii chaitika. Every Sabbath, every meeting, vanhu vanoita kunge vamanikidzwa kuuya kuzonamata. Havaimbi inoita nevanhu vamwari. Ukazoona superintendent ati vakanga vari kufara nhasi dai muchifara aibvudza yemirikano ramwari dai maifara aibvudza vakanga vari kufara nhasi kumanikidzwa ufara. Wakabvudza kuti chii chaitika zvikati Mwari waIsraeri auya mumisasa. Regai ndizipe zvikanzi inzwa vaFilistia but God has come into the camp. Wawenda wakuti Mwari auya mumisasa zvikati mae tine nhamo chinhu chakadai hachisati chamboitika. Point number 1 tine nhamo ndiani uchatirwira pana Mwari. Point number 2. Point number 3 muvengi anoziva CV yaMwari watinonamata. Muvengi anoziva CV yaMwari watinonamata. Zvikanzi Mwari uyu haaitewo ndiye akarwira vanhu ava kuIjipita akarowa Ijipita nematemba. Wakomana Mwari uyu haaite wedu wetinotyisidzirwa naSatani but anoziva simba raMwari wedu. Anoziva simba ravo. Imaiti Jesu pese paaisvika pane mweya yake yatotanga yaapologeza. Mwana waMwari wada kutiparadza nguva yedu isati yakwana tiregere kungotiburitsa. Satani unoziva simba raJehovha atinonamata. Kwanzi ndiye uyu zvikadzi achavisa zvikadzi warumeka izvezvozvitorwa zvikadzi warume Mwari uyuka haasi kungotorwa usina kuronga. Haundorwisani nevanhu vaMwari wana Mwari uyu usina kuronga. Chiitai sevarume. Satani haadzokeri mumashure anofira pahondo. Great controversy inoti you know kuti Satani akapikira each one of us kuti you will never be saved.
taupindudenga yawaponeseke vantu varume ngatishingei tiite sevarume tindorwisa bhaibheri rinoti wakakuka wakakunga wakaenda kundorwisa kuti vaisraeri vaivaenda neareka yavo kuhondo wasvika bhaibheri rati wakarakashwa nevafiristiya wakarakashwa kukafa 30,000 point number 1 areka ikatorwa point number 2 nevaprista vana Hofni naFinehas vana vaprista edu vese vakadii vakauraikwa. Inobvunzo wangu uchibva wati inzi waisangana, inobvunzo wangu uchibva wati iyo nai Mwari pekutanga kwawakaenda kwakarohwa 4,000 but watora areka yenyu kunondorohwa 30,000. Urikupaonorera watora areka inosiwa rwira pafa 30,000 areka yacho yagara kepsmani wawe nevese nevaprista vacho vangawanda neareka yacho vese vaurawa. Why? Ngei why vakaona kuti point number 1 vanhu havango vari muzvivi zvavo, saka vari pazvinhu zvavo vachifunga kuti vanorwa hondo nesimba ravo nenjere dzavo. Pavakaona akundwa kwakuzofunga Mwari, kwakudotora areka yavo yaMwari kuti ivarwirwe pahondo, asi wasina shungu naMwari wacho. Wazhinji wedu hatisi serious nekuponeswa kwedu, asi taita zvatinoita tarakashwa naSatani ndopatinofunga kundotora areka yaMwari. Zviri right, hatina basa naMwari. Mwari toda kumushandisa kumugadzirisa kupedza matambudziko edu, zvaright tomudzosera kuShilo. Atiritozeresanganapo actually ukaverenga nyaya ipana Psalms chapter 78 verse 60 to 64 hatisi kuiverenga, inoti iyo pawakatora areka iyoyi wachienda nayo muhondo, inoti the Lord forsook the tabernacle and delivered his strength into captivity, into the enemy's hand. The fire consumed them. Israeli pawakatora areka yaMwari hanzi Mwari akabva maareka macho, saka vanga vane chibhokisi. Mwari paenda kumhanya Mwari paenda kumhanya wanyatsorakashwa. Tikaenda pana First Samuel chapter 5, First Samuel chapter 5 verse 1 to 12, inoti hatichatireka ndii paraphrase. Wafiristiya vatora areka iya vanoenda nayo kuguta guru rinonzi Ashdod, vosvikoisa areka iya mutemberi yaMwari wavo mukuru ainzi Dhagoni. Hati maiziva nyaya, kwakuisa mutemberi yaMwari wavo Dhagoni. Hati vaifara vaFiristiya, mozwa kare waiti kana vachienda kuhondo vaFiristiya vakakukundai, vairwa hondo vasati takunda Israeri, vaiti takunda Mwari wacho. Tiripozera vanhu vaMwari, vaiti takunda Mwari wacho. Saka vaFiristiya vakaenda vachifara, vakati Mwari waIsraeri tazomukunda, uye akaita maminimini muIjipti,
zvese akazodi tamukunda vamutora akati kwaanokodzera kuenda ndekuti ngatimuisei temberi yedu huru yamwari wedu mukuru anonzi Dhagoni. Kwakundoti chidhori chaDhagoni chiri papo, chitombi chaDhagoni, kwakuisa areka yamwari apo. Ende hadzi pfungwa yayo yaiti iye zvino hakuna achatibata. Simba raDhagoni plus ramwari hapana achatibata. Taanyanzvi hakuna achatibata. Bhaibheri roti wakamuisa imomo, kwakuvharira mutemberi imomo, kwakuenda kudzimba dzavo. Mangwana acho wouya kuseni kutemberi, wanoshama Dhagoni akadii akawira pasi neusi pamberi pareka. Regai nditaure zvangu apa. Mwari unozvirwira hondo dzake. If we are not serious about God's work, God will do it himself. Kushanda pabasa raMwari inyasha. Kutonzi itogoi zvandiri kuita izvi kuparidza inyasha. Ndikavhaira ndiri benzi. Vamwe vaiorera panopisa hapasi pemanyemwa pane rufu apo. Mozisi aigara achiadhiresa Israeri aiti ndakunza rufu neupenyu pamberi pedu. Haisi nyaya yekutamba nayo. Dhagoni unowira pasi, but vaFiristia hazvina kumbomutsa hana dzavo. Bhaibheri rinongoti wakamumutsa, wakachimutsa kwakuchidzorera panzvimbo yacho, kwakubuda kwakuendawo. Vamwe vakafunga kuti, vamwe vavaFiristia vakati chiri kubvunza Mwari kuti iwe waindionesa nhamo. Saka nhasi wauya, saka ane kutsamwa-tsamwa. Mangwana acho anodzoka, wanosvikazve Dhagoni yadi kuti, but this time haana kuwira pasi neusi chete, maoko agurika nemusoro agurika. Pavavhunduka vakati Mwari uyu haaite, Mwari wedu haaparidzirwi nemunhu, unozvipangidza ega. Regai ndikuudzei, actually kuenda neshoko it's for my benefit. Kuenda neivhangeri anobetsereka ndini. Taura munhu ari pamvino yokuti shamwari kuenda neivhangeri anobetsereka ndiwe. Ndiwe. Hakuna munhu Mwari waanoratidza simba rake asiri pamunhu. Hakuna Mwari waanoratidza simba rake ari mumba. Mwari anorivhila his power uri kusango. Regai ndifare nhasi, izuva kare kucelebrate. Pamwe mangwana handiwani mutana memu. Namatai ndiwani. Halo vanhu vaMwari. Hakuna. Halo kare vanhu vaMwari. Hakuna. If you want to witness God's power, enda musango. VaFiristia vakati Mwari uyu haaite akuzvivhira nyaya dzake. Israeri maramba muchinda zvedu, masiya Mwari. Mwari atorwa semunhu akundwa, kunyepa Mwari anorwa hondo dzake. Wakati Mwari haaite, kwakuti toita sei? Kwakutora areka yaMwari kwakuibvisa muna Dhagoni, hati kwakuisa murumini separate. Wakati Mwari haasi kuita, wasati wambodii, kwakurohwa nemamota. Mamota Ashdodi yese, mamota wakuru nevadiki, miri yese hapana aitaurira neumwe. Umwe nomwe ane nyaya yake.
hapana asina umwe naumwe menyani kusvika vati aiwa Mwari uyu haagarikwe naye tinopera ngatimuendesei kuGathi ozwa kuita Mwari wekuramba kuita simbi inopisa yekurasirauti uko ini Mwari wamunonamata hamuzivi kusimba kwake. Ini saka ndisingatyi munhu wemushonga. Jesu wangu akamuona zvinomupisa eki anopisana nemushonga naJesu wangu indakarara watora mwanika wamuisa kuekroni anokurova nemamota indakarara wekuGathi wagashira mamota pa Gathi yose kubvira kuna mabonde vatongi netuwana tukaze mamota wakati areka Mwari haite handei kuekroni iendesei kuekroni wepekroni evangelism inofambeka wepekroni wanga watonzwa kuti kuna areka yanetsa pavakadwa kuti yakunzwa hanzi wakachema vati makuudza kuti kuti paradhaisi nevanoedu vakati aiwa kamuchibongashirai kuita zvekumanikidzwa wasingazivi kuti wakaita ukama naMwari watoponeseka. wepekroni bwaruwa nemamota wakati Mwari todi bhaibheri rinoti areka wakaiburi wakati mbahaitei ngatiisei mumunda waisa mumunda vakwaita makonzo muminda akaparadza zvipfuyo zvedu uku ane mamota uku zvirimwa zvese zviri kuparara neva wakati Mwari haitoi ngatidzoserei kwakudaidza wakuru wose wavafiristia kwakuti ngatidzoserei areka kuvaridzi wake kuvaisraeri. Areka yakagara muvafiristia for 7 months. Handei pachapter 7 kubva pavhesi ya1 ngativerengerwe handichandoramba ndichiikumira kusvika pa13 nayo paKiriati Jearimu. Yes. Vakagarapo nguva refu nayo kuti akanga ari makore 20. Imba yose yaIsraeri ikachema kuna Jehovha. nayo Samueri akataura neveimba yose yaIsraeri akati, kana muchida kudzokera kuna Jehovha nemwoyo yenyu yose, bvisai vamwari vatorwa nevashtori pakati penyu, mugadzirire Jehovha mwoyo yenyu, mumushumire iye oga. Ipapo iye uchakusunungurai pamaoko avafiristia. Vana veIsraeri vakabvisa vaBhaari Ashitoreti vakashumira Jehovha oga. Zvino Samueri akati, unganidzai vaIsraeri vose paMizpa, ini ndikunyengetererei kuna Jehovha. Vakaungana paMizpa vakachera mvura vakaidurura pamberi paJehovha, vakazvinyima zvekudya nemusi uyu. Vakati ipapo takatadzira Jehovha. Samueri akatonga vana vaIsraeri paMizpa. Zvino vafiristia vakati vachinzwa kuti vana vaIsraeri vakanga vaungana paMizpa, madzishe evafiristia akakwira kundorwa nevafiristia nevaIsraeri. Vana vaIsraeri vachinzwa vakatya vafiristia. Zvino vana vaIsraeri vakati kuna Samueri, musarega henyu kuramba muchichema kuna Jehovha Mwari wedu nokuda kwedu kuti atirwire pamaoko avafiristia. Samueri akatora gwayana rine mwana akagadzirira Jehovha naro chipiriso chinopiswa chose. Samueri akachema kuna Jehovha nokuda kwavaIsraeri. Jehovha akamunzwa. Samueri akati achapirisa chipiriso chinopiswa. Vafiristia vakaswedera kuzorwa nevaIsraeri, asi Jehovha akatinhira nokutinhira kukuru pamusoro pavafiristia nemusi iwoyo. Akavavhundutsa vakakundwa nevaIsraeri. Varume vaIsraeri vakabuda Mizpa vakatevera vafiristia vakavaparadza kusvikira panyika
yebhetikari. Zvino Samueri akatora ibwe akarimisa pakati pemipfa yeshemu, akaritumidza zita raro Ebhenezari, achiti Jehovha vakatibatsira kusvikira pano. 18. vaFiristia vakakundwa, saizvozvo havana kuzouyazve munyika yevaIsraeri. Ruoko rwaJehovha rukarwa nevaFiristia mazuva ose aSamueri. Panapa vaFiristia hanzi vakadzosera areka kuKeti Jerioti kuvaIsraeri. Kwakundoipa Abhinadhabhu, anga ari muRevhi nguva iyoyo. Abhinadhabhu kwakurayira mwana wake Eriesi kuti achengete areka iyi. Tati kwavaFiristia akagara kwe7 months. Asi inzwai, yakagara kumba for 20 years. Israeri isina kumboziva kuti areka yadzoka, isina hanya. 20 years wachirakashwa nenhamo. One of my favorite texts is Proverbs 3. Ngatimboendai for 2 minutes. Proverbs 3 verse 1 to 2. Aiwa. Okay, now we are 2 but so one of my favorite texts, Proverbs 3. Now, and verse 1. Mwanakomana wangu, usakanganwa kudzidzisa kwangu, asi moyo wako ngauchengete mirayiro yangu, nokuti zvichakuwedzera mazuva mazhinji, nemakore oupenyu rugare. Rugare zvokwadi ngazvirege kukusiya, uzvisungirire pamutsipa wako, uzvinyore paurefa romwoyo wako. Nokudaro uchawana nyasha nenjere dzakanaka pamberi paMwari nevanhu. Vimba naJehovha nomwoyo wako wose, urege kusendama panjere dzako dzose, umutende panzira dzako dzose, agoruramisa mabara ako ose. Usazviti wakachenjera, itya Jehovha ubve pane zvakaipa. Zvichava mushongo womuviri wako, nomongo wamapfupa ako. Kudza Jehovha nezvaunazvo, nezviso zvose zvawakawana. Mabati ako achazadzwa nezvakawanda, makata ako achapatuka newaini itsva. Mwanakomana wangu, usazvidza kuranga kwaJehovha, usadeta nekurayira kwake, nekuti Jehovha unorayira mudikani wake sezvinoita baba unorayira mwanakomana waanofarira. Amen. Amen, vanhu vaMwari. Inzwai sangati. 20 years. 20 years. Wasina hanya naMwari. Wachitambura. Regai ndipfuure nepapa. Vamwe nhamo dzatiri kuita, tiri kunenera Mwari asi tisina kugamba naMwari wacho. Iye areka irimo yadzoka, vatiri kuzviraramira. Hadzina zvose hazvisi vakachenjera. Itya Jehovha ubve pane zvakaipa, zvichava mushonga wako nomongo wamapfupa ako. Chitema hatina kukamana chakaipa, chakaparidzwa the problem of sin. Chakaipa kusvika murambo waMwari Samueri atoti wedwe Israeri, uyai kwaunganisi. Warume, nyaya iri kukutambudzai, inzwai. Pataverenga pachapter 7, mukadzoka kuna Mwari nemwoyo yose, muchireurura zvakaipa zvenyu, morasha zvimwari zvose izvi zvamaakunamata nanaashitore vari pakati penyu, mogadzira mwoyo yenyu nekushumira Mwari iye oga. Mwari anoti usave nevamwe vaMwari kunze kwangu. Mwari anoti
usave nemumwe mwari kunze kwangu. Mwari haaitwe barika. Anoti varume nhamo yenyu ndei, zvose zvamunosangana nazvo, zvimwari zvamuinazvo, mukasazvirasa muchafa nenhamo yedu. Chiri kushaisa misheni yedu pava. Sangano, regai nitaure ndakasimba. Tine zvatiinazvo paizvo. Wamwe wedu pano tinoti empowered for mission. Asi kun'anga tinene. Aishu. Areka can be here, but it's powerless. Kun'anga unoendayo. Ezvi une matombo nemishonga yega yakabva kun'anga yemuteyo. Imwe iri kumba, imwe wakatora nayo rubheki. Zvemuko. But unotoimba mukwaya. Tariro chene inotisunda. Iwe inokufunda kupi. Ngatitaurira nekani chokwadi. Samera akati varume hama. Ngatiregei kutamba nezvisina basa. Mukasazvitsaura nekurasa zvimwe zvimwari zvose, hapana kwamuri kuenda. Hapana. Kusvikira maisa mwoyo wenyu kuna Jehovha musiku wedenga nepasi, moshumira iye oga, morasa zvimwe zvimwari zvose, you are wasting your time. Uya kurara pano vhiki kupedza nguva. Wanga uri mheno kwawanga uri toshaya kuti kushume, wanga uri kwauri pere toshaya kuti chii. Amen. As long as usina kurasa zviri pakati pako. Wamweni kuvaprofita tinei. Tinoenda, tine mvura dzatiinadzo, tine matombo kumapendekostals maprof tiri kuenda. Wamwe kuri mwedzi unobvira kurova makuva kumamisha. Wamwe edu takatobvako, wamwe edu tichibva pano tiri kutoenda ikoko kundorova makuva. Tiri tozere sangatu. Wamwe edu kunyaradzo tinoenda. Wamwe edu sabata tinoshanda nesabata. Wamwe edu mabhizinesi edu yeukopokopo, hapana chichene. Hapana chichene. Chemberedza rima muno mumhondoro. Vanhu vemataundi wakaipa. Wakaipa. Chembere yakarima chibahwe ikatambura. Fertilizer dzisingatenge. Munhu weHarare anouya achida kutenga. Oti mai bhagidhi renyu riita mari rechibahwe. Anzi $40 mwanangu. Anzi mai haisi kuita $40. Manyanya. Obva nyeperwa ndaendapo iri kunzi $25. Mwanangu $40. Mwanangu zvikurwa. Mwanangu. Opuwa agogo. Mari yacho ndine paipo peshini yacho haikwani. Saka ndine bhare sipo. Ndakupei kana 2 liter cooking oil. Ndechichi. Uye ovharwa. Ndosara yane bhare sipo. Bhagidhi rechibahwe redu. Kudengawo yedu. Arikataura ndakasununguka. Kudengawo yedu mukoko. Yet. Actually, patriarchs and prophets, you know, ropa rechembere iyoyo richaya pamusoro pako. Yochiti I'm blessed. I'm blessed. Wanangu vari private schools wakapfuma nezvinhu zvokopokopo. Samera ari kuti hama dzangu, as long as muine character iyi, kanganwa ine mission. Mwari hapo. Mukatora areka maenda areka Mwari asipo. Wamwenda areka takasoitamba kudhara. Chegumi nezvipo wakasoreka kudhara. Handi maelection hanzi ari kuya kuna September October. Oga mapasita tinoda kubvunza pamusoro yavafundisi. Iye akaisa mutemo yekuti munhu kuti apuwe office afaranga achidzorera checkbook
aparatasika chegumi neofari zvakabva kupi munongosadhawa munoda mari saka muchingotarisa zvetai ko mamwe maareas esa munongoti asina kubvisa tende papatai ngaarege kupuwa basa makazviwana kuti saka muchida zvemari. Regai ndikutaurei ndisiri mufundisi, ndiri mwenyu ndakasvinga. Type ndochiratidzo checovenant relationship yako naMwari. Type ndosaini yekuti une ugama naMwari. Ukwakunoleja umwari hwaMwari kuti ndimi musiki, ndimi muridzi, ndimi zvese zvandinazvo ndezvenyu. Type ukadya type uri kuti zvinhu ndakazwana nesimba rangu. Mwari haamo muprogramu, arega iri kushilo. Arikaitaurika kana uchidya type arega iri kushilo. Kazuvarume mukasatendawo kaka, he will not deliver you out of the hand of the Philistine. Kumabhoreni tisi takavhura mapamba neafudhisi nyabhira, muri kwaona afudhisi dediye zvinava machechi ratoo district ndorina pastor Nyerezati. Tisi takavhura, ndakaita elder paafudhisi iri company for 3-4 years, ndikaita elder kunyabhira for 3-4 years, ndikaita elder kuinkomo, tikaita kusvika kuwagon wheels district yesterday. Saka patakavhura mapambanari pataura kuti paite effective panyabhira paya munopaziva pane components of it. Vanhu vakati kuti pasimbe toita sei kuchechi kwedu vhangeri rinyatsosimba, tibatanidze nevepagwebi pamwe chete nevepainkomo, tiite musangano wakasimba, timutse area iyi iran entity, tiite sei. Vanhu vakati anga tikuitai mawitnessing teams nemagroups maevangelism ataironga tichienda, vatati hatisi kunyatsosimba. Ini nekuonererwa vandati regai ndikutsvagirei vanhu vekumusa kwangu kwamuriwo. Kuno vakomana vanofarira zva panyabhira munobaziva chaizvo kana kuti ngoziva mukupfuura pakomboni. Upenyu hwepakomboni munohuziva pakomboni. Regai ndikutaurirei ndikupei background. Panyabhira pakomboni hapana mukadzi wemunhu. Mukadzi wako ukaona akamira neumwe murume, even mune vana, haubvunzi. Kati ndakaita elder for 4 years, maidhoka wechechi watori nevana nemurume 1, 2, 3 waibata nhumbu kwete yababa. Ndikutaura background yenyabhira, ndikutaura machechi members, andikutaura wekukomboni. Ane murume wamwe wacho atori maelda izvozvi, wana maiwa waita nhumbu kwete yababa vakomana vakura yevamwe mujara wemukomboni ivo. Zvinotozikanwa nevana, it's normal. It's normal. Vhiki rechipiri harina kupera wafana wefombo wane wakadzi. Isichiti basa riri kufamba wafana watosiya mabhadheri kunze waamudzimba kuenda kuhondo une vana vaMwari zvinongosi. Musatambe nevaFiristia. Haisi nyaya diki. Iyi haisi nyaya diki.
unoita zvinorohwa. Ndirikandisamona pamwe chete pastor wakati jeto zvikanyadzisa, and it took time. We had to sacrifice ourselves kuti zita raMwari ridzoke panzvimbo yake. Inyaya yemisheni ikai haidi kuendwa nemunhu anetwa anatwa, haidi kuendwa nemunhu anetwa anatwa, anondohwinwa ndiwe. Unotorwa ukanyudzwa ukawerera. Saka Samera anoti varume siya vamwe vaMwari wese. Saka akati ngatiunganei pamizi. Kwakutaurwa vakuru vese vemaridzi ngatiunganei pamizi. Kwakuungana pamizi. Aungana pamizi kanzi ngatireurei zvivi zvedu varume. Musiya vamwe vaMwari mureurure zvese. Israeri ikareurura ichichema pamberi paMwari. Nhasi uno ndoda kutora nzvimbo ino iri Mizipa. Vazhinji vedu tine zvatiinazvo, asi hondo yatiikundi kana Jehovha asina kutinadzo. Amen, vanhu vaMwari. Chemai, vanhu vakachema vakareurura zvivi zvavo. Bhaibheri rinoti Samera akati chiunzai gwai tikwirise rekuchenura Israeri, kuti patinobuda wawenga hwachatikundisa napo. Amen, vanhu vaMwari. Tasiya zvimwe zvimwari zvose, tanatswa. Bhaibheri rinoti angoita izvozvo vaFiristia vakaziva kuti ndo yarongwa naIsraeri. Regai ndikudze vanhu vaMwari, nyaya yemisheni inorwiswa nomwene. Akanzwa ndo yarongwa kwakuti handeitowarwisa. VaIsraeri vari paMizipa wanzwa guhu rekuti wauya kuzorwiswa. I like verse 8. Verse 8 yati vanhu vaIsraeri wanzwa kuti vakuya vaFiristia wakachema kuna Samueri wakati usarege kuchema kuna Mwari wako kuti atirwire paruoko rwavaFiristia. Usarege kuchema, ramba uchichema. Ivo vaFiristia vachiuya wakatichema muranda waMwari, wachipirisa kudaro wachishumira. Regai ndikutaurei, even patiri panapa tichishumira tichipirisa, vaFiristia vanouya. VaFiristia Satani haana chaanosesa, unouya patinzwai kunaka kwenyaya. Bhaibheri rati vaFiristia vachida kungosvika, Jehovha akabva apinzira, vaudza kutinhira. Rechirungu rinoti storms, kwakadengenyeka kukati bhuroko, kukatinhira. Asi chakangoitika chete, vaIsraeri vakazongoona mitumbi yevaFiristia. Ukadzoka kuna Mwari, Mwari anokurwira hondo dzako. Iwe wakatarisa bedzi. Mwari uyu haaito. Yekawo kudzipa gungwa dzvuku naMozisi. Israeri yachema, iwe Mozisi, kuti unza kurenje kweye kuti kwakusina makwe here kuIjipiti, kuti fire muno, hona zvino takuparira vaIjipita vakutiparira pagungwa dzvuku. Chii chawakatiitira? Iwe Mozisi, kana Mozisi, nyararai muone nhasi ruponeso rwaJehovha. Amen, vanhu vaMwari. Nyararai muone zvamuchaitirwa naJehovha. VaFiristia hanzi vakati tataka, vakasara vari vapenyu kwakutiza. Israel hanzi they were not ready for, wasina kana chombo kana chii. Regai ndikudze, mwana waMwari ari harmless. Kana pane munhu ari harmless, mwana waMwari haana chaainacho. Chaainacho ishoko raMwari chete, ndo chombo chake. Ari harmless, but ndo target yomwe. Ati kusvika kuBhethika, Samera aona akati ini kana Mwari aitawo zvikuru murumbidzi, kana Mwari aitawo zvikuru muupenyu hwako murumbidzi.
hadza akatora dombo kwakurimiswa pamizi akati apa panonzi paEbheneza, zvinoreva kuti Jehovha watisvitsa pano. Ebheneza, nhasi kuna wane maEbheneza awo aizvo. Kubva kemeeting yapera kusvika nhasi pane zvikukutu zvakaitika, but kuti usvike pano Ebheneza hapana zvekungwara. Mwari warwa hondo dzake akati Ebheneza, Bhaibheri rati pavhesi 18 waFiristia hawana kuzouya futi. Kristu akava muponesi wenyu, waFiristia hawana dhoo. Ndaitauri ndakasununguka. Mukamwari akava muponesi wenyu, waFiristia hawana dhoo. Especially vari kugoinga iyi therefore. Marimember Moses achitya anzenda kuna Exodus 3. Marimember asangana negwenzi udzenda undosunungura vana vangu, vanhu vanonitendere, futi vanodii. Faro akati ko Mwari akutuma, futi ndinokakama, chichi. Ukaringa Exodus 3 verse 12, Mwari anoti I will certainly be with you. Munhu ari pamission hapana person Mwari anayo. Matthew 28 yaverenga yati ndichava nemi kusvika kumugumodzi. Vazhinji vedu vana vaMwari tine zvatiinazvo zviri kutiponesa kuti tiponese. Ndaudaita special call tichaimba number 33 yanga handizi kumembukira. Mutiimbire number 33 pasi ngatisimukei sangano. Tikaita macall mairi konero ugogadzirira kuuya upedziseko. Tikaita macall mairi. Yekutanga, vamwe vedu tine zvazvichitinetsa, tichisanganisa zvinhu zvisi kufamba muupenyu. vaFiristia vachiuya vachiita zvavanoda mhuri dzedu. Pakunamata chaipo tichishayiwa simba, ngatitendei Jehovha nekuda kweshoko rake. Iye zvino kudzwa mweya ari kutaura newe. Nhasi ndiri kutaura saSamuero pano kuti hama dzangu tikasasiyawo Mwari wose nekuita zvose zvinopesana neshoko raMwari hatibudiriri. Kana aripo ari kuda munamato wakatsanangurika iwoyo, uya kuno mberi tinamata. Even uine zvinhu zvinoda kupiswa chaizvo, uya mberi kuno for special prayer. Wakadaro ndiri kukumbira uya kuno mberi, nokuti ndakafanana nevaIsraeri, ndine zvandandinazvo. Ndaona kuti hapana vhangeri kwarinoenda ndichisangana. Wakadaro uyai vana vaMwari, uyai wakadaro. Wechipiri, rukoko rwechipiri, tine rubhabhatidzo mangwana. Wose wakuda kubhabhatidzwa. Umwe anoti haSatani angaita zvaanoda muupenyu hwangu, asi ndiri kuda kuti ndibhabhatidzwe, zvese zviparadzwe nezita raJesu. Wese wada kubhabhatidzwa mangwana, fambai muchiuya kuno mberi. Fambai muchiuya kuno mberi. Vanhu vaMwari, fambai muchiuya kuno mberi. Ndevari kuda special prayer yekuti inini zvazviri mumba mangu nezvandandichiita ini Mwari akauya andiponese. Ndoda kuti Mwari andibatsire ndisiyane nezvinhu izvozvo. Uyai vanhu vaMwari, hatina nguva. Uyai vanhu vaMwari, uyai vanoda kubhabhatidzwa. Uyai.